Kare kare vanhu venyika ino vakanga vashata kwazvo. Mwari akati, ndinofanira kuvaparadza vose nokuti vakaipa. Asi kwanga kuno munhu mumwe chete waiteerera Mwari. Zita rake wainzi Noa. Mwari akati kuna Noa, enda undoparidzira vanhu. Uvaudze kuti ini ndichavatumira kutonga kwakaipa. Ndichaparadza nyika nemvura nokuda kwokutadza kwavo. Uvaudze kuti vapinduke vabve pazvakaipa zvavo. Mwari ndokubva audza Noa kuti avake chikepe chikurukuru. Kana mvura zhinji yozouya, Noa akanzi iye nemhuri yake agopinda imomo agochengeteka. Zvino Noa ndokutanga kuvaka chikepe chiya. Asi vairamba achingoparidzira vanhu zvemvura zhinji yaizouya, asi vakangoseka zvavo, vakangotadza zvavo, havana kupinduka. Zvinongova ndokusvika. Mwari akati kuna Noa, chiunganiza mhuri wako yose nemhuka uchidziita mbiri, uise muchikepe. Zvino Mwari ndokupfiga mukova. Sure kwaizvozvo mvura yakanaya zhinji kwazvo. Zvino vanhu vakatanga kugogodza pamukova wechikepe kana kuti areka, vakadanzira vachiti, Noa, Noa imi, zaurai musuo. Asi Noa akapindura achiti, nguva yatopera, manonoka, Mwari watopfiga musuo. Zvino mvura yakafushira nyika yose, vanhu vakaipa vose vakabitirirwa nemvura. Asi Noa nemhuri yake vakanga vari muareka, hakuna wakafa. Zvino nguva ino vanhu venyika ino vakaipawo kwazvo. Vanoba, nokureva nhema, nokunyengera, nokuuraya vanhu, nokuraradza. Zvivi zvavo izvi zvakavaparadzanisa naMwari. Mwari anoda kuti vauye kwaari kuti vagowana ruponeso, asi vazhinji havadi kunzwa kwete. Asi kuno kumwe kutonga kuchauya, kuchaipa kukunda kwokuparadzwa nemvura. Kana vanhu vafa vachaenda kugomba romoto, asi Mwari anotida. Wakatsvaka nzira yatingadzikinurwa nayo. Iye amene wakauya kunyika ino, wakatora muviri womunhu. Zita rake ndiJesu Kristu. Zvinopa kutifira kwaakaita, wakatora shamhu yedu, akarohwa iye. Tingawana ruponeso naye. Mhuri yaNoa yakapinda napamusuo wechikepe, vakachengeteka. Saizvozvo Jesu ndiye musuo watingachengeteka nawo. Pindukai patsika dzenyu dzakaipa. Chemerai kuna Mwari muchiti, Mwari, dondiregererai henyu zvitadzo zvangu zvizhinji. Mundisunungurei pakutsamwa kwenyu kunouya. Ndinotenda kuna Jesu. Ndichateerera zvaanotaura. Ipapo uchapukunyuka pakutonga kunouya uye parufu. Ndinoda hangu kuva muKristu, asi zvitadzo zvinondikunda. Handigoni kurega zvakaipa. Zvakanaka kwazvo kuti watovona izvozvo, hama yangu. Dai zvakaipa zvakanga zvisati zvine simba zvichitikunda, Jesu angadai asina kuuya. Wakauya nokuti isu takanga tisingagoni kukunda zvakaipa. Akatiitira basa guru rokutisunungura nenzira yokutifira pamuchinjikwa. Iye anoti, kana mwanakomana achikusunungurai, muchava vakasununguka kwazvo. Ko, ndingaiteiko kuti iye andisunungure? Chinhu chokutanga, kana une chokwadi yokuti hauchadi kurambira muzvakaipa, chitanga wakumbira ruregerero pamusoro pezvakaipa zvawakatoita. Kuregererwa zvitadzo kunopiwa ani nani anouya achizvireburura zvakaipa zvake, achizvirega, achigamuchira Jesu nenzira yokutenda kwaari. Kana munhu aregererwa zvakaipa zvake, mhosva dzake dzadzimwa, wava mwana waMwari, watoberekwa kutsva, Mweya Mutsvene wava mumwoyo make. Zvino iye wava nesimba rokukunda zvakaipa. Dondiudzai zvakanaka kuti simba iri rinobata nenzira ipi? Rinobata kana tichiteerera Mwari tisingateereri zvakaipa. Bhaibheri rinotidzidzisa kuti tiri varanda vezvakaipa nokuti tinoteerera zvakaipa izvozvo.
Hatine simba rokukunda zvakaipa kana tichigere kuregererwa mhosva dzedu uye kana tichigere kuberekwa kutsva, asi kana taberekwa kutsva tinogona kuramba zvakaipa. Simba iri rinobata kana tichirangarira kuti harizi simba redu asi isimba raMwari. Shoko raMwari rinotiudza kuti Mwari ugere pachigaro chenyasha, saka iye anotipa nyasha dzake kana tichiuya kwaari. Zvakaipa zvinongogona kukundwa tisati tazviita, nokuti munhu anoita zvivi watova muranda wezvivi. Tinofanira kuinda kuna Mwari nguva dziya tichiri mukuedzwa naSatani. Tichenjere kuti tirege kujaira zvakaipa. Vazhinji vanozokuvadzwa nezvakaipa nokuti havatyi. Munhu asingazivi nyoka zvimwe ungatotamba nayo achiipurudzira, asi munhu anoziva nyoka anotiza kana achiiona. Shoko raMwari rinoti, tizai zvakaipa. Musagara muri pedo nazvo, tizai muchinamatira pana Jesu. Ndichasimuka ndiende kuna baba vangu, nditi kwavari, Baba, ndatadzira kudenga napamberi penyu. Handichafaniri kunzi mwanakomana wenyu. Mundiite somumwe wavaranda venyu. Akasimuka akaenda kuna baba vake. Wakati achiri kure, baba vake vakamuona, vakamunzwira tsitsi, vakamhanya ndokumufungatira ndokumusveta. Mwanakomana akati kwavari, Baba, ndatadzira kudenga napamberi penyu. Handifaniri kunzi mwanakomana wenyu. Asi baba vakati kuvaranda vavo, kurumidzai muuye nenguo yakaisvonaka, mumufukidze iyo, muise mhete pamunwe wake neshangu patsoka dzake. Muuye nemhuru yakakodzwa, muibaye, tidye, tifare, nokuti mwanakomana wangu uyo wakanga afa wararamazve, wakanga akarashika wawanikwazve. Shoko raMwari rinotiudza kuti hakuna nomunhu wese akarurama. Rinotiudzawo kuti kururama kwedu kwose kwakangoita samamvengenya pamberi paMwari. Rinobva ratiudzazve kuti hakuna chinhu chine tsvina chingagona kupinda kudenga
chitsvene choga ndicho chinotenderwa kupinda. Ko vaya vakawanda-wanda vakaonekwa naJohane vamire pamberi paMwari vakasvikako nenzira ipiko? Ibvunzo yakakomba kwazvo. Tairega hedu kutaura pamusoro pezvimwe zvino, tichingotaura shoko irori roga. Nokuda kwechisikirwe chedu, hatitenderwi kupinda kudenga, asi Jesu wakatizarurira nzira kuti vanhu vakaipa varuramiswe, kuti vagogona kurarama muchiedza chakanaka chiri kudenga. Vanhu vakapinda nenzira iyoyo havagoni kuverengwa, vakawandisa. Ko wakazarura nzira iyoyi seiko? Nzira yakadini? Wakasiya kudenga ikoko akauya kunyika. Mwari akaisa pamusoro pake zvitadzo zvavanhu vose. Wakafa pamuchinjikwa achitakura mhosva yezvitadzo zvose izvozvo. Ndiwo mutoo watakazarurirwa nzira nawo, watingagona kutiza kutsamwa kwaMwari. Ko tingagopukunyuka sei? Tinofanira kuuya kwaari. Iye anoti tiuye kwaari kuti tizomutaurira kutadza kwedu kwose. Hatina chatingagona kuvanza nokuti iye ari muchiedza chinoshamisa. Kana tichichema zvitadzo zvedu nomwoyo wose, tichizvireurura zvitadzo izvozvo, anotiregerera, nokuti shamhu yezvitadzo izvozvo yakatakurwa naJesu. Anotinatsa kwazvo, achitibvisira mhosva dzose. Ndizvo zvaanoita nezvitadzo zviya zvatakatoita. Ndipo patinofanira kutanga. Mva hazvizati zviri izvo bedzi. Kana atiregerera mhosva dzedu dziya dzatingati dzazuro, anotipa kururama kwaJesu Kristu tisingatengi, nokuti kusarurama kwedu kwakapiwa Jesu pamuchinjikwa. Zvino kana tazvireurura zvitadzo zvedu, tinopiwa kururama kwaJesu. Tinopiwa kururama uku nenzira yokutenda kuna Jesu. Tinoita sokupfeka hanzu chena inofukidza zvose zviri zvedu. Iyi hanzu chena ndiyo hanzu ichapfekwa navose vanoenda kudenga. Kana uchipinduka, uchizvireurura zvitadzo zvako, uchitenda kuna Jesu, ungagonawo kutaura zviya zvakataurwa naDhavhidhi achiti, vakakomborerwa vaya vane mhosva dzavo dzakaregererwa, vane zvitadzo zvakafukidzwa. Wakakomborerwa munhu anonzi naMwari haane mhosva. Ndachinya, ndakashata sei. Bva zvino ndichagarirei? Neropa renyu ndirwirei? Ndobuya ndakadai. Ndakadai. Ndachinya ndikamuchirei nekanganwira mondipei ndotende shoko re
ndavuya ndakadai ndachinya rudo rwenyuse runondinatsamayo runongondipa rugare ndavuya ndakadai nokuti Mwari wakada nokudaro kuti wakaipa mwanakomana wake wakaberekwa ari mumwe oga, kuti aneni anonotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu usingaperi. Kana tichiparadzana nezvitadzo zvedu, tichitenda kuna Jesu, iye anozotiitire chinyi. Anotifambisa munzira itsva, wakatambura kwazvo kwazvo pamuchinjikwa kuti isu tigofamba nenzira iyoyi. Saka kana tichitevera Jesu, tinofanira kuva noutsvene. Hatifaniri kuita zvinhu zvisingadi Jesu. Ko Jesu unoda kuti tiiteiko? Jesu sezvaanotida zvikuru kwazvo nesu taifanira kumuda nomwoyo wose. Anoda kuti tiitire vamwe rudo, kunyange tichiitirwa zvakaipa navamwe, tinofanira kuvaitira zvakanaka. Ko izvozvi tingazvigona seiko? Izvi tingagona kana tichitenda kuti rudo rwaMwari rubate mumwoyo yedu. Miviri yedu ndiyo imba yake. Kana tichiti iye atonge zvedu zvose, achatibetsera kuti tirege kuchimidzika kutsamwa nokuzvikudza nokuva negodo. Pachinhambo chezvinhu izvi zvakaipa, Mweya waMwari anogona kuzadza mimwoyo yedu norudo, nounyoro, nokuita zvakanaka. Ko tingaudza vamwe vanhu zvenzira iyi yaJesu here? Homwe, kana tichifamba nenzira iyi yakanaka, tichivimba naJesu, tinofanira kuratidza vamwe vose nzira iyoyo. Tinofanira kudzidzisa vanhu veimba yedu neshamwari dzedu. Tinofanira kuratidza vanhu vedu nzira kwayo inoenda kuna Mwari. Tinofanira kudzidzawo zvose mubhuku raMwari. Tinofanira kuonga pamusoro pezvinhu zvose nokuti Mwari ndiye anotichengeta. Tinomuonga pamusoro pezvokudya zvedu tisati tadya. Tinofarirawo kubvisa zvipo zvedu tichipa vaya vanotidzidzisa shoko raMwari. Nenzira iyi tinoratidza kuonga kwedu kuna Mwari. Tinofarira kuzvigadzirirawo kuti tibetsere vaya vanotambura. Tinofanira kuva vanhu vane zvokwadi, tisingarevi nhema, tisingabi kana kunyengera vamwe. Kana taba chinhu, tinofanira kuchidzosera kumwene wacho kana kuchiripa. Haiwa, nzira iyi yaJesu yakanaka kwazvo kwazvo. Homwewo, Jesu unoziva vanhu vose vanoda kufamba nezhira yake. Ndiyewo unovabatsira kuti vagofamba nezhira iyoyo zvakanaka. Kuzhe kwake hatigoni kuite chinhu. Jesu wakataurira vanhu rungano achiti, kwaiva nomuchato, kukaenda vasikana vane 10.
Zvino vanga vachimirira chikomba kuti chiuye kuti chizozarura mukova kuti vanhu vagopinda maitambwa mutambo iwoyo. Zvino vashanu vavo vakanga vakachenjera, asi vamwe vashanu aiva mapenzi. Zvino kuzoti kwasviba, chikomba chichinonoka, vakagadzira marambi avo vakandovata zvavo. Vakanga vati, takazvigadzirira hedu kuti tishongane nechikomba. Asi vasikana vakachenjera vakanga vatotsvaka mamwe mafuta kuti vagoisa mumarambi. Asi vaya vakanga vari mapenzi havana kurangarira zvamafuta. Pakati pousiku vanhu vose vakamutswa vachinzwa vanhu vachidanidzira vachiti, chikomba chauya, chibudai mundochichingamidza. Zvino vasikana vaya ndokumuka vakagadzira marambi avo, asi vasikana mapenzi vakashayiwa mafuta. Marambi avo akanga adzima. Vakati, regai tindotenga mamwe mafuta. Asi vachizodzoka vakawana chikomba chatosvika. Vaya vakanga varipo vakazarurirwa mukova vakapinda havo. Haiwa, hakuzi kufara kwavakaita, asi musuvo wakabva wopfigwa. Zvino mapenzi aya achisvika akaona kuti hinga tanonoka, vakagogodza vachichema vachiti, Ishe, Ishe, mutizarurirevo. Asi Ishe wakapindura ari mukati achiti, zvirokwazvo handikuzivi. Rimwe zuva Jesu anozodzokera kunyika ino. Ko iwe wakazvigadzirira here kumugamuchira? Mwari anoti uzvigadzirire nokuti Jesu unouya nenguva yausingamufungi. Ko iwe wakazvigadzirira here kudzoka kwaJesu? Usanyengerwa. Jesu ndiye oga unogona kusuka zvitadzo zvako achikugadzirira zvakanaka. Kuchava navanhu vazhinji vasina kuzvigadzirira. Vamwe vachati, handina kuita zvakaipa zvakawanda. Vamwezve vachiti, ini ndakabapatidzwa uye ndaipinda chechi. Vamwezve vachiti, ini ndakapinda chikoro. Vamwezve vachiti, vabereki vangu vaiva vaKristu. Asi vose ivava vachangopiwa shoko rimwe roga rokuti, zvirokwazvo handikuzivi. Pachava nokuchema kwazvo kwazvo. Vimba naJesu Kristu, iye uchasuka zvitadzo zvako, uye mweya wake mutsvene uchaita chiedza mumwoyo mako chisingazodzimi. Ndipo pauchazova munhu wakazvigadzirira kuuya kwaJesu kwazvo. Zuva guru richauya, chitarira richauya, iraviro yakaitwa, shera chiti richauya, tichareba zuva ino, chichiona cheuya, ibira farira ouya chewedu, ibira
dzose dzichamira dzichiuta chitonga tichaemba zuva iro tichiona Sheokuya imira farira ouya Shewedu imira farira ouya Shewedu wokuruji uchavati chipindai mumufaro makakunda chipindai mumufaro wachewenyu tichaemba zuva iro tichiona Sheouya imira farira ouya Shewedu. Moyo yenyu irege kumanikidzwa. Tendai kuna Mwari, mutendewo kwandiri. Mumba mababa vangu mune nzvimbo zhinji dzokugara. Dai kusaiva kudaro, ndingadai ndaikuudzai, nokuti ndinoenda kundokugadzirirai pokugara. Kana ndaenda kundokugadzirirai pokugara, ndinozouyazve ndikugamuchirei kwandiri, kuti apo pandiri nemi mugovapowo. Napandinoenda apo, imi munoziva nzira. Jesu akati kwaari, ndini nzira nezvokwadi noupenyu. Hapano munhu unouya kuna Baba asi nokwandiri. Ndakashara chisoga pachinambo chenyika, mangu haushanduki, ndakamuda kwazvo. Ungatora nyika yose nomufaro wayo, ndipe Kristu muchengeti unorarika zvose. Wakanaka chose unorarika zvose, ndipe Kristu muchengeti unorarika zvose. Kubva pandakamushara ndofamba naKristu she, shoko ndichiriteerera, upenyu hwozipase. Ungatora nyika yose, tora nefuma yayo, ndipe Kristu muchengeti unorarika zvose. Wakanaka chose unorarika zvose, ndipe Kristu muchengeti unorarika zvose. Baba, eludzia ngano riya rinotanga richiti, pautanga Mwari wakasika zvinhu zvose, wakasika nyika ino nenyeredzi. Iye Mwari wakasika zuva nomwedzi, wakasika miti neshiri nemhuka, pashure wakaumba munhu wokutanga nomukadzi wake. Handiti zvakanga zvakanaka kwazvo here, vachifarira nokuteerera nokufadza Mwari? Hongu, asi rimwe zuva Satani mukuru wemweya yakaipa
vakavaudza kuti varambe kuteerera zvinoreva Mwari. Zvino ivo ndokuteerera Satani. Zvino vachiita zvinhu izvozvi vakafuratira Mwari, vakaramba kuteerera mirayiro yakanaka yavakanga vapiwa naMwari. Heya, saka havana kuzoita vanhu kwavo nhai? Homwewo, pashure vanhu vose vakazozvarwa panyika ino vakatevera munzira iyoyo yokutadza. Ko Mwari haana kuvaregera vachinda nezhira yavo yokuipa? Kwete, mwana wangu, shoko raMwari rinotiudza kuti Mwari haana kungovarega. Wakavanzwira urombo kwazvo, nokuti wakaziva kuti vanhu vose vanofamba nenzira dzerima vanozoenda kuya kunzvimbo yerima kana vafa. Zvino Mwari wakanga asingadi kuti vanhu vatambure kudai. Zvino Mwari wakagoitei? Iwe unotoziva hako mwana wangu. Ndio mashoko aya aunotaura uchiti Mwari wakada nyika zvokuti wakaipa mwanakomana wake. Nokuti Mwari wakada nyika zvokuti wakaipa mwanakomana wake, wakaberekwa achinguva mumwe chete, kuti ani anotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. Mwanakomana waMwari wakauya kunyika ino kuti azogara pakati pavanhu. Zvino iye wakanga asina kutadza. Pashure wakatenda hake kuti vavengi vake vamurovere pamuchinjikwa paakafira. Wakaita izvozvi achiri pazvitatu zvavanhu vose. Saka ani nani anotenda kwaari haachafi, asi achava noupenyu husingaperi. Ko upenyu husingaperi chinyiko? Zvino mwana wangu, unotoziva hako kuti mazuva matatu afa iye Jesu wakamukazve. Panhambo iyoyo vakatiratidza kuti kufa kwakaita somusuwo, nokuti vaya vakagamuchira Jesu. Mukova iwoyo unovazarukira kuupenyu hwokudenga kuuya kuna Jesu, nokuti uya wakagamuchira Jesu kuti ndiye muponesi wake, iye watova noupenyu husingaperi mumwoyo make. Ko vaya vasingambi naJesu vanoitirwei? Pavari musuwo unovazarukira uchivaisa kushamhu isingaperi. Mwari wakati, munhu asingatendi kuna Jesu mwanakomana waMwari haaoni upenyu, asi kutsamwa kwaMwari kuchagara pamusoro pake. Nemhosva iyi tinofanira kuudza vanhu vose zvaJesu kuti ivo vagotenda kwaari. Ropa rashe rine simba, simba kunguruse. Ropa rashe rine simba, rine simba. Zvino vakauya navana vadoko kwaari kuti avanyangate, asi vadzidzi vakavarayira. Zvino Jesu wakati achizviona akatsamwa, akati kwavari, regai vana vadoko vauye kwandiri, musavadzivisa, nokuti ushe hwaMwari ndohwavakadai. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, ani nani usingagamuchiri ushe hwaMwari somwana muduku haangatongopindi mahuri. Ipapa akavafungatira mumavoko akavaropofadza ndokuisa mavoko pamusoro pavo. Jesu akapindura akati kwaari, zvirokwazvo zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana munhu asingaberekwi kutsva haangavoni ushe hwaMwari.
Tarira ndimire pamukova ndichigogodza, kana munhu akanzwa inzwi rangu akazarura mukova, ndichapinda kwaari, ndicharayira naye naiye neni.